tungamira uri pedyo Kristu vatewe riva Jesu vaneti vanofara mzimu unodaiza watiwa fambi tewe rekumusha unesuzesengua unoda kubatsira musati siye tegati kufamba mimada buzo rino huya moyo yedu baba moyo yedu enozoneta watiwa fambi huya ditewe Yedu mazuwa emabasa apera basi kunozo sara kuyendako udeka kufunga mazita kuti zutanyo wati wafambi nditewe kumbusha. Esther 4 kubva pavhesi ya 15. Ipapo Esteri akarayira kuti vapindure Modhekai vati, endai mukokere vaJudha vese vari paShusha, muzvinyime zvekudya nekuda kwangu. Regai kudya kana kunwa mazuva 3, usiku namasikati. Neniwo navasikana vangu tichazvinyima zvokudya saizvozvo. Ipapo ndichapinda kuna mambo, kunyange zvisina kutenderwa nomurawo. Kana ndikaparara, ndaparara hangu. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Ndinamatire ndigokunamatirawo. Ndinamatire ndigokunamatirawo. Nyaya yeEsther toiziva. Paparongwa nyaya yakaoma kuti vaJudha vese vaurawe. Modhekai nekuda kwokuti anga kavengwa naHamani. Shoko raMwari rinodzidzisa kuti Hamani aida kunamatwa. Modhekai akati kunonamatwa kwaMwari chete akasika. Ndokubva godo rasimuka muna Hamani, inyaya yamunoziva. Tsamba dzikanyorwa kuti vaJudha vaurawe. But Modhekai anotaura kuna Esther, anoti, Esther, tibatsire vaJudha vakuparadzwa. Esther anoti, aiwa, ndinourawa namambo, akuda kuramba. But Modhekai anomutaurira, kana iwe ukaramba kutibatsira panguva ino, usafunga kuti iwe neimba yababa wako muchapukunyuka, asi Mwari uchatibatsira neimwe nzira. Kobana Modhekai anga asina kumira mushe, akamutaurira point blank anzi, kana usingadirega, but Mwari uchatiitira zvinhu zvikuru, Mwari uchatibatsira. Iwo kana usiri kuda, it's okay, but our God who help us achatsvaga nzira dzekutibatsira nadzo. Esther akambata, ndokubva ataura mainzwa, akabva atumira shoko kuna Modhekai, vanga vari bamudiki vake kana kuti bamukuru baba. Anoti, imimi manje
chiunganidzai vaJudha vese vari paShusha, muti kwavari, zvinyimei zvekudya, kuti muteresa apa, zvinyimei zvekudya kwemazuva 3 neusiku 3, kwete muchizvinamatira. Handimainzwa vanhu vaMwari, but muchinamatira ini, kuti ndikwanise kuwana mukana wekunomira pamberi pamambo nditaure nyaya yedu. Ndoda kuti ndopandoda kuti muone ipapa, vaJudha havasi kunamatira kuti mambo arege kana kuti varege kuurawa. maJudha havasi kuzvinamatira, kwete. maJudha havasi kunamatira Modhekai, but maJudha vari kutsanya vachinamatira Esther, kuti iye pachake akwanise kunomira pameso pamambo. Ndopanoda kuti muone apa. Saka the Bible is suggesting to us kuti pane nguva yatofanirwa kunamatira vanhu vanofanirwa kuzonotibatsira pane zvimwe zvinhu, kwete kuzvinamatira, but kunamatira umwe vanhu. vaJudha vakanga vachitsanya vachiti Mwari, ivai naEsther, vakomanaka, ndinamatire ndigokunamatirawo, ndinamatire ndigokunamatirawo, kwete kuti ndinamatire ndigokunamatira kuti ndonamatira vana vako iwo zonamatira vana vangu. Kuri kunzi ndinamatire inini kuti Mwari vandipe simba, vandishingise ndigokumiririrai panyaya dzenyu. In other words, vari kudzidziswa vaJudha kuti kana imwe nguva uchida kunamata, hekuna kufokasa pavana vako chete, hekuna kufokasa pamurume. Mwari vaine murume wangu, vaine vana vangu, zvakanaka izvozvo, but pane nguva yekunamatira munhu waMwari kuti akwanise kukunamatirai mugokwanisa kuwana zvamuri kukumbirirwa zvacho. Ameno kana mazano ndataura. Yes, ndiri kutoti kana chibvira nhasi ndichipedza rusando rwuno, handisi kukunamatirai, but muri kundinamatira. In other words, ndiri kumira pachinzvimbo chevatungamiriri vese vandiri kukumbira kuti muvanamatire. Yes, zvakanaka zviya kuti pastor imbondinamatirai, but nhasi ndiri kuti imbondinamatireiwo imi, mundiise pameso paMwari. But kana mandinamatira, zivei kuti muri kundinamatira kuti ndikwanise kukunamatirai, kuti minamato yenyu neyangu zvinzike pameso paMwari. Isn't that good? In other words, usangova munhu wokunamatirwa. Imbonamatirawo. There must come a day yaunoti nhasi ndiri kuzvinyima zvekudya, kwete ndichinamatira mhuri yangu, but ndachuza kumbonamatirawo elder pachechi pedu, ndoda kunamatirawo mudhikoni pachechi pedu, ndoda kunamatirawo pastor ndingi ari kutitungamirira. Hatisi kudla vana vangu, vanovabvunza tiri kuregere kudla, toda kunamatira pastor. This is what the Bible is saying. And the Bible says vanhu vakaenda vakanonamata, vakomana kwakanamatwa. Esther akabva aita sei? Akati inini nevasikana vebasa vandinavo tiri kunamatawo futi. Chinzwai vanhu vaMwari, pari kutotaridza kuti haunamatirwi iwo vata. Nyaya yekushandirwa yakapera kudhara. Vanhu vakawanda vari mudambudziko rekushandirwa, zvekuti ivo vanenge vavete umwe munhu achishanda. Hatidi kushandisana zvakadaro, kuti uri kudla nemhuri yako muchidla, indichitsanya iwo chidla, but ndichinamatira iwe, never. Umwe neumwe ngaabate pake. Kuna kushandirwa nemunhu, iwe shanda. Esther ari kuti kana muchindinamatira, don't think kuti ndiye ndiete nevasikana vebasa, but I'll be praying. Ndichinamatawo kuti Mwari inzwai minamato yevanhu vari kundinamatira. Saka ndati ini nhasi ndoda kumbonamatirana, kumbonamatira umwe munhu nezita, kumuudza, kutotsanya, kurega kudla, uchitaura kuti Mwari ivai naye, mumukomborere. Nokuti akaiswa pachinzvimbo ichocho naMwari kuti amiririre kusadzikisirwa kwesangano raMwari. Tine varume nemadzimai vari mukati mezvinzvimbo muhurumende dzakasiyana siyana, vari kutungamira madepartment akawanda. Saka this is the time yekumbovarangarira, kuvanamatira kuti vari mukati mezvinzvimbo zvavo vamirire Mwari wokumusoro kudenga. This is what we are saying. So we are praying for those people vari pazvinzvimbo. Nhasi magara kunaka vanhu vaMwari, kana mamusingazivi kuti tokunamatirai, feya takukunamatirai manje. Vatungamiriri vari mukati medzihurumende, I don't mind kuti uri senator, I don't mind kuti uri member of parliament, kana kuti uri political chairman, kana kuti uri sabhuku, kana kuti uri ani, as long as wakapiwa chinzvimbo ende hana yako ichirova kuti wakapiwa naMwari, ende uchiziva kuti uri munhu waMwari,
today is your day. We are praying for you. Ndakukunamatira. Ukaona usina kufamba tisu. Because nyaya hombe iri kuvanhu vari kunamata. Saka iwe kana uchida kuti zvikufambire, taura nesu kuti ndinamatire vanhu vaMwari. Pauro akamboitaura iyo, akataura naTesaronika. Veduwe, tinamatirei. Tinamatirei. Nokuti basa ritinaro iguru. Hakuna munhu anonamatira umwe munhu akamuitira utsinye. Azviti. Because ukanamatira munhu unoda kuti aropafadzwe. Kana aropafadzwa unofara naye. Ani muri kuzviona. Saka kana tichinamata paya tiri kutoumba ukama. Ukaona munhu achikunamatira ari kutaridza kuti ane rudo newe. Saka iwe kana unamatirwa usaite utsinye kumunhu iyeye. You see now. Saka patakunamata yezvino tikunamata munamato wokuti Mwari abatsire vanhu siyana siyana kuti vamirire Mwari mukati menzvimbo dzavanosevenza, kuti Israel neJudha idzikinukwe pakukanganiswa nadhiabhorosi. Isn't that a special prayer? Haisi nguva yangu wakamira here kuti ndiani kuunga ndinamatira. Did you know that kune vakuru vanoshiya kuti ndiani kuunga ndinamatira? Pane pamwe kunyange anga achimboita zvemashavi kana chinyi, but pane mumusi wanoti dai ndangowana munhu anondinamatira. So I'm saying, neuda kwokuti wauya pachanel inoi makorokoto munhu mukuru, takukunamatira. But as we pray, imboisa zvimwe zvese pasaidi, newewo nevashandi vako pindai pakunamata. Munamata une simba, munamata une simba. Pawakanamata chii chakaita, mozoipedzisa. Chii chakaitika? Mwari wakanzwa munamato waEsther. Mwari akamupindura. That's why even today vanhu vanoti tiri kuita inonzi Esther's fast. Throughout 3 days, 3 nights vanhu vachifasta. But do you know kuti vanoti Esther's fast vachizvinamatira? No. Esther's fast ine chekuita nekunamatira umwe munhu. I see an individual prayer. I pray kunamatira umwe munhu. This is an intercessory prayer. Munhu anoti ndiri paEsther's fast achinamatira mhuri yake, achizvinamatira nevanhu vake. It's not Esther's fast. Esther's fast is to pray for somebody so that they can pray for the rest. Munamato wako here panguva ino kuti pastor kutaura chokwadi hamundioni henyu nokuti muri paTV nokuti muri paYouTube, but ndoda kuti mundinamatire. It's a message pasapo. It's a message. Zvinoinda unotaipa kuti iniwo pamakunamata pastor ndotombomira ndakumirero ndemaminitsi mairi njiita rukoko. Ini pastor ndine chinzvimbo changu kwandiri. Kana wanga usingazivi une chinzvimbo chekuva baba pamba. It's a position of honor. Nokuti vanhu vese vaunoona vaya vanotanga kuita vana baba vasati vaita zvavari kuita. So you need a special prayer. Kana wakatozopiwa rimwe basa guru kudarika raunaro, you need more prayers. So I'm asking you, uri kuda here kunamatirwa? Nyora pasi kuti I need a special prayer right now. Ndine zvinhu zvandiri kunamatirawo muupenyu, but ndega handigoni. Esther akati ndokuti ndinamate ndega, plus handidi kuti munamatire mambo. Namatirai inini. Ndini. Ki yenyu ndini kana ini. Mwari wakangundistrengthena mapinda. So, is it a selfish prayer? No. Because Esther haana kunovata. Akavata. Aiti vanhu vari kundinamatira. Taigona kuti aizvi munamato wokuzvikudza. But ari kuti batsiranai neni pakunamata. Muchindinamatira. Ndinamatire. Ndigokunamatirawo. Yes, God bless you. I know maisa message. Takunamata izvino. Keep on. Muchiunza mamessage yenyu. Kunyange musina kuya pa live program. Mukazoiona umwe musi. Rambai. Muchinamata. Mwari uchakuitira zvakanaka. What type of prayer do you want? Esther aimboda munamato wei? Mordecai aida munamato wei? Aida munamato wokusunungurwa kwevanamati. Saka munamato wako ngauye nechekuita nekusunungurwa kwevanhu vakakupoteredza. Imba yako, mhuri yako, mudzimai wako, sunungurwa kwako, kupurasi, kubasa, pacheya yaunogara, mudeski, whatever, phone yaunobata, laptop yako, meeting yaunogara, paunocheya, mask yako yaunopfeka, whatever, anything to do with you. Uri kuti Mwari, ndinzweiwo, munhu wenyu akunamata zvino, inzweiwo munamato wake. This must be your prayer. Takunamata zvino. Uzvipire kuna Mwari. Usanetseka ba. Reurura zvakaipa zvako. Shoko rinoti kana muchireurura zvizvenyu, Mwari akatendeka anotiregerera. Zvivi ndo zvinokanganisa kunzwikwa naMwari. Ndo zvinotaura Isaiah 59 verse 2. Your sins
ndozvakavhara kuti titsanzuke pakunamata. So we are praying right now. I want to ask all elders, all members of the church, to remember to pray for someone. Nasi namatira umwe munhu. Nonga zita rake. Even pa YouTube apo. Nonga zita rake. Ubva watomudza kuti izvozvi pasa vachinamata. Ndanonga rako ndikukunamatira. Handizivi nyaya dzako. Usade kuudzwa nyaya zviri pachena. Pane asina kufirwa here. Ipo pano patiri pano. Pane asina nhamo mumba here. Hakuna ndizvo zvese zvimwe usataura. Namata. Because hausi kunamata kumunhu, unamata kuna Mwari. Baba wokudenga, tokutendai. Tataneta kunamatira vanhu. Toneta tishaya kuti kwesi tonamatirwa nini nasi matipawo zuva rekunamatirwa kwedu. Thank you Lord. Pati hatingonamatirwi tigereka. Tonamatirwa tichinamatawo. Saka taakunamatirawo vanhu vari kutinamatira. Kuti vave nesimba rekutinamatira. So that munamato yavo nemunamato yedu yosanganiswa nemunamato waJesu. Uye akatinamatira pamuchinjikwa. Akati Mwari, hansi kunamatira ava vadzidzi vega. Vanti kunamatira avo vachazotendeuka nekuparidza kwavo. Kuti kunyange vari munyika, varege kuva venyika. In the world, but not of the world. We are praying this morning, Father in heaven, hear our prayer, O Lord. Tukunamatira vatungamiriri vemachurch, from the president to the list. Kubva kuna head elder, kusvika kumdeacon, kubva kuna asha, kusvika pane wese anomira pagedhe, anogesa vanhu maoko pagedhe, asanitize vanhu pagedhe, ari kunyora mazita avanhu achipinda. We are praying for every department, from every director ari mukati meconference, everyone akapiwa basa pamafudzi ake. This is our prayer, kuti Father, ndo pane key yedu apa, mukangotungamirira our leader wechurch, tapinda changamire. We are praying in the name of Jesus. Be with this man. Ari mutungamiri wemhuri. Ndo pakahincha. A blessing of the family. Bless Baba. Ndakunamatira even masenator. Ndakunamatira ma-MP edu, member of parliament, ma-vitco chairman. Ndakunamatira mukuru wenyika, iye wamakazi gadza pachigaro, mukamuisa pamafudzi ake mutoro wokutungamira nyika dzakasiyana siyana, ingava ino yeZimbabwe tovanamatirwa, nyika yekusouth Africa tonamatira, even Europe, America, kwese kupi. We are praying for them kuti in the name of Jesus may you give them courage kuti vakwanise kusunungura vanhu vaMwari, vanamati vakasunuka wherever they are. Tototenda kwazvo kutonamata kasununguka, hapana kapinzwa mujeri nekuti anamata, chero chaanamata. May this be the spirit of the leaders. As we pray right now, I'm happy that Esther painamatirwa iye ainamata. Mutsewo moyo vanhu vanamate, varege kufuka gumbeze nokuti vari kunamatirwa. Let everyone today, let this be a national day of prayer for everybody. Kana matitira changamire, tinokumbira kuti mazita edu aderedzwe, renyu risimudzirwe. Munaise mvura, tidye tigute, tigokudza zita renyu. Vanorwara, muvanaise. Move from one bed to another. Let them discharged. Vadzokere kudzimba. Nokuti vanamatira. Vakaremerwa ngavarerukirwe. Pavanocheya meeting yekutanga, vachivhura muromo, vagoziva kuti ndiJehovha wanditungamirira. Cheya yaanogara izodzei nemafuta. Ballpoint yaanonyoresa, zviguno zvaanobaya kompyuta. Let every finger be directed by God, who is the secret finger yakanyora kumadziro. Munyasha dzaishori Jesu Kristo nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizorere pamusoro pedu tese kubva zvino dzamarara muchidzoka nekusingaperi-peri. Amen. Hallelujah. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you. Tosangana pachimwe chikamu munyasha dzaJehovha. Ndinamatira ineminzwa inobaya fukamaona Ndinamatira ineminzwa inobaya fukamaona Fukamaona
kushinga inzira inemizwa unoneta moyo wako here umuze Jesu unosuwa ne urombo here umuze Jesu eka umuze Jesu shamari wazikanwa China umwe wakadaro umuze Jesu eka masoti ari kudona here umuze Jesu umejite mazali kwa here umuze Jesu eka umuze Jesu shamari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro umuze Jesu eka umuri kucha damu torohere umuze Jesu iye acha kubatsira iwe umuze Jesu eka umuze Jesu shamari wazikana hakuchina umwe wakadaro umuze Jesu eka wacharufu runo uyahere umuze Jesu unonisa umambo wa Jesu umuze Jesu eka umuze
Mbudze Jesu Shamwari wazikana Hakuchina umwe wakadaro Mbudze Jesu eka Mbudze Jesu Mbudze Jesu Shamwari wazikana Hakuchina umwe wakadaro Mbudze Jesu eka Mbudze Jesu Mbudze Jesu Shamwari wazikana Hakuchina